Muchiri kumuziva here musikana? Handinaye zvangu pana pathanda magate. Hawa tiri kuziya nehit yekutenderera yekuti mahara. Shamari, zviri kunzi iwewe wangotiratidza wakangosheka chete nemagate. Aiwa, handitadze kurisheka, ini ndinaro kutadza nei, ini ndinaro kukubohwa iwe usina, haisi mhosva yangu kuti hauna kurisheka, ini ndinaro kutadza nei, ini ndinaro kukubohwa iwe usina, haisi mhosva yangu kuti hauna. Ehe, hakuna tori mapanzula, nzara michando murisei mukula, ndisati ndapedza usapula, ngavajoini gule vobva vagula. Yo, Anozothanda magate. Ndofunga reply munhu wese anga ine mubvunzo wekuti njonjola magate haana kuzoimba. Wapiwa anzi handitadze kozi ndinaro ende we out. Mushina webasa.